Handisi kuziva kuti chii chiri kuitika neFacebook. I honestly don't know. Ishavi reuroi iroro ndiwo uroi watogara tichaura ihwohwo. Varoi vakaregererwa. It's another form weuroi ihwoyo. Let me tell you why I say that kuti uroi. Ukaona uchita negative energy and giving it to the next person. Uroi kwanzi na faith boom. I boom chayo. Boom. But ishavi reuroi ihwohwo pazvinzwa imi cyberbullies. Hans, what is the name of the brand lipstick? One way. Okay, this it's black up. Ishavire uroi wekuti if you feel negative energy around you and you are an unhappy person, let me tell you, how people treat you, okay, is a reflection of what's going on inside you. If you are an unhappy person, there's nothing good that will come out of your mouth. So anybody who throws shade, anyone anotora mashoko ake achienda kunorasa kune yamwe vanhu and who throws shade to the next person, you are bringing that stuff from inside. Kuti nditaure kudai so zviri mubrain, kuti nditaure zvandiri kuita zviri mumwoyo. Okay, so if I say happy things, it's how can I say this? It's a reflection of what's happening inside me. Happy people say happy things. Sad people say sad things. Bitter people say bitter things. So iwewe kana uchinyora zvinhu zviri umburu pa Facebook yomwe munhu, it simply shows you're an unhappy person. Finish and clap. Saka usagaya kuti nini ndingatotsamwa kana kukecha my feelings nokuti you said something bad to me. It simply shows me how you are iwewe semunhu pano pasi. So you coming on my picture and saying shit to me, or you coming on my wall and saying shit to me, you are simply saying or showing me what's going on inside you. You are an unhappy person. You are a jealous person. Okay? You are a bitter person. There's no reason for you to throw shade at all. Kana ndakaenda kumba kwako, ndikarara nemurume wako, ukawana yakamwa mai mwana, you have the right, because ndinda kutokonya, to say shade at me. But if I don't know you and you don't know me, and then all else are nonsense. Listen, there's a difference between throwing shade and constructive criticism. There's a big difference, okay? A big difference. Constructive criticism, I'm not sure about Zuva. Zuva, picture ya iti, Zuva. No. The lighting is bad. Utango waka breacher. Zuva, no. Munu wako adeso, munu wako adeso. Edit a picture, go and Photoshop it, go and filter what it. Zuva picture, it doesn't do you justice. Zuva no, you know, this is what you call constructive criticism. Manje kaneo wako yazotaura nyaye manyama angu. Zuva, you are too fat, uri hure, inanochaga barume somewhere else. Ndo patinonetsa na ipapo. Ipapo ndo patinonetsa na ipapo. No, this person is atogwadziwa neni, atorwadziwa nemkakai, atorwadziwa nemapendekete antomushungurudza. Mino inoteta kuti antodona negots negodo neni. So it shows me who you are, okay? All cyberbullies. I know you can hear me. Okay? You throwing shade at someone's pictures and you throwing shade. Yeah, it simply shows that you are an unhappy person. Full stop. Okay? Kana mushabasera kunyeberana kuma group muchamsanya dzina basi muchara makuwa muchisimbisana. Okay, if that's you and your life. But do not, if you want to go on your wall and say, Zuva bleacher, Zuva die, do you boo boo? But you do not come on my post. You do not come on. Thank goodness and that peace. But I said it. Do not throw shade pa post ye moon. Kana watch gwadzi waneni pana zvadautaura. No problem. Go on your post. Wauwepa post yangu chara nonsense imana chiedza nini nana mai jiji. Mazvinzwa. Basa ndero kudona mamvurako.
mucha basa reku in a happy person, you are in a happy marriage. Zasi kunonwa kunokanda unogeza zasi kwako yo one day makuseni pa unogeza yo vagina yako inozoona mvura mangwana makuseni. That is witchcraft. Mapunda ari kumesoko akonzero nyaya yekumwa masavana nemasaidha 24/7 muri kuma kitchen party yevanhu huku muchenga masavana $2 makuona kunge muri perfect sterek. Ndio zvimwe zvinhu zvinokonzera izvozvo. Maponza munozora every day aya ndio anokonzera mapunda aya. Makuona mwana ane ganda rakanaka sei so rundange rinogezwa nemukaka mautanga kuti kwanzi hey, why are you showing off your skin? Why am I showing off my skin? Hamusiri mere mainyora kuti if you got it flaunt it. Wana mai jijimi if you got it flaunt it. I have a good skin, I'm going to flaunt it. Ka mentality katina koke kuti zvoni a person is supposed to behave a certain way pa Facebook, and if you don't approve of it there's something wrong with it. Muzvikande mbini, okay? Kana muchenda kuma kitchen party kwenyuko muchimwa masaida semapenzi muchidya fattening food semapenzi mangwana morega ku detox morega kumwa mvura ine apple cider vinegar moya pana vakusanga kwa ganda rako ganda rako. My skin is like this because I take care of it. Majua, I don't bleach my skin. This skin ish makatesa it's not mapundu mukada. Let me show you how natural my skin is. That's what I say. Tora ngo kana up. It's not bleached. Shamu kufungira imi. And sikuramba kuti msapode nini, sikuramba kuti msamwe masaida zenyu and all that jazz. I'm not saying no. Do what you do, but you need to balance it ka. Okay? You cannot tell me kuti kwanzi ukuchaga murume, uri kuposta ma pictures aya wakashadabura makumbo noti uchaga murume. Since you are spies and you are cyber bullies, I'm sure you know this about my life. Why would I go and look for a man on Facebook? Kwanzi nditachaga vana buti obeta ne dumbu vanopfeka size 50. Why would I do that? Inini ndina baba Megan warimbo. Vanogona kupata basa futi. Munondishamisa. Mazuwa. Munondishamisa. Cyber bullies. You got the wrong one today. Ina ndinzwa rumanchi. If I post another picture kwa tatiruko, okay? If admin wants to have fun, I can approve whatever they get no problem. I don't have a problem with my admin. Admin is going to approve or disapprove. That's on them. But can ndakapfeka hembe fashion ndikaposta ndakapfeka vest rangu fashion. I want people to tell me about my vest. Ndaposta ndakapfeka dress red ne dress brown. I want people to tell me about that. At the same time, mama garisa musina kuta controversy. So I posted that so that you people can talk. Did you really think I posted for your approval? I don't need your okay. Imani, do you understand me? I do not need your okay. I don't. Okay, because I am okay. All this shade that you're throwing, it simply shows me kuti you are unhappy people. Hamudi kuona mwe vanhu vachita zvinhu zvavari kuita. Hamudi kusaririra. Mune godo. Munorohwa nevarume venyu kumbako. Munorwa nevarume venyu kumbako nemasmall house. Munoswera makangokwindi mwara muchitsvaga kutaura zvinotaurwa paFacebook kuti mugowana kutuka, mugowana kusvora. Ndo zvamuri. This is exactly all those people talking shade. The people that are throwing constructive criticism, yes. Thank you. Your comments are welcome. The people that are throwing love, yes. Thank you. Your comments are welcome. The other people that are throwing shade kuti pu hure. Runoposa rakashama akashama papa pandiani ayadekete zekutombovhara pakata pane scarf and you have got the nerve yokundudza kuti kwanzi ndakashama me kushama munokuziva here mani me kushama munokuziva muri kuwesta nguva yenyu dai maita vamwe vanhu magugula on how to be a happy person. Okay, aya maoko aya akafanana neganda iri because harina kubleachiwa. Musandibvunza kuti ndozara mafuta erudzi every day ndozara coconut oil ne Vaseline. That's what I use. Okay, and isore moveti diprizona top veti Caroline zvamuswera muchizora ko muchita cancer uko. Inini ndoda kurarama kuswera 150 years ndendiripo andidi kufane cancer nini. Okay, and imi varume vari kwanzi yangu aimire pana zuva arikuda kutira kuda kumisa mbori dzedu adzimire pana zuva. Seka kwa mwana wa Dori. Let me tell you something for free. Cheroeka Mira. As long as you are a black man under the sun, you have no right to have erectile problems. Ndingangonzwa maybe varunguko andizive kuti health yawo yakamira sei. But kana uri murume we black,
anogara muAfrica with all these herbs around us. You choose kumwa Castle, kumwa Lion, kumwa zvamomwe zvana Black Label. You choose to smoke a cigarette. And you want to tell me kuti you have erectile problems. Urikuzviitisa. Basa ndere kumwa, you eat the wrong things. Vamwe vari kufane poloni kuno kulisterostis yako yadai kubuda mbiri kudai so. Basa ndere kudya mapoloni. Basa ndere kudya nyama kuenda kumabrai uchingotutira mabeef. Also, you have no right. Me African men makantarisa imimi avana obeta varga ndikudzidzisai. Mukadzana. Uyu obetu. Ari kuti kwanzi yangu imire what. Let me tell you why your dick is not standing. You obet mawa. Doro rano mwa ndana mapicture wamwe. Awanga ochimwa. Ndaona mapicture yako wakabata mudzengo ngezvinoshamizira. That cigarette that you're smoking is responsible for your non-erection. Urukuzungu. Makaso ndakona wakabata kaso your light you. Nebolinja. Ameno chigo chawo is ambezi whatever the hell that you're drinking. Kana nditi vindo. I don't know. Ndo zviri kukonzera kuti yakwesa miri iwewe. Ndakona uri kugochuko. Uchidya nyama uchangotorwa picture balance utorwa picture wakabata nyama uri pa brightside kuti vanhu vese vaone kuti watenga nyama yakawanda sei. Ukambokuda wakabata whisky wakadai so. Ndo zviri kukonzera kuti yakwesa miri. Uri kuzvinzwa iwe murume iwe you think you can cyberbully me uchikwanzi zuva kableacher. Let me tell you again. Doro ramunomwe fodya dzamunoputa idzo nyama dzamunodya idzo. Nemapolo namakudya mazuva ano ndo zvinoita kuti as long as you are a black man you have no right kunduza kwanzi yako aimire yakaita se vane zvigwere zvesugar zvinokonzerwa ne kwanza these days everybody is busy taking medication, busy taking mangwana mapiritsi forever what mangwana mapiritsi echinyi zvese zvangonzi kwanzi zviri kuuya kwane pane imwe yakanzi stemo what mayongongora zvindumira zvimaningirikizvi kune mapiritsi akunzi temo what zvese zvamangonzwa makuda kutanga kumwa ndo zvinokonzera kuti dzisamire basa rekudya mavhiyana nemaporoni nemabeef red meat and all makutanga kuti nyeberesi kwanzi mbori zedu hadzikumira nokuti kwanzi kuna zuva anoposta mapictures ari reprovoking naiwe saka unotonzoti yako zvaumire nokuti kwanzi ndoposta mapictures ari provoking. My friend, listen to me kwanzi zuva I'm dead, wake me up please. I'm sorry Pam, ndakatsamwa usingaiti nema ninkirika nema cyberbullies havanyari. You've got a problem with my size. Look at this is 40 DD. They're there for a reason. Okay? Anoziva mashandirwo acho anoziva kuti masha mabasa emukaka yandei. Look at this skin. Katsatora nguva yako ucherechedze. Handikwanisi kufunga nokuti ndakashama. Ndozopindirwa paneme futi life. Ish. Ganda, wona msano. Ukona msano. Paka bleach ne papi. The papi paka bleach. Nazoteresesa nguva yako yazocherechedze. Wona zvigunwezvi. Tokutadza 1-1. Yeah? Ring finger, middle finger, index finger, thumb. Mambo wana bleach ipapo. Mambo wana bleach. Tora nguva. Ndakukutidze body part for body part. Imimi muri kuti kwanzi maka bleacher. Hanzi zuva wakanaka mani wakabatina. Maita yenyu? Don't buy that. I'm not believing them. Listen, all those people that are throwing shade and everything, I'm not believing them. I am not believing them. I am putting them in their place because you are an unhappy person. You want to say unhappy things. Only unhappy people say unhappy things. If I name the single miri, they find me intimidating because when wakada says my V18 under 5 hours. Achingongenga 45 minutes. Kutanga kwasho mombo rowa break, mombo fura ma window, mombo mwa mvura. Moro wadzimwe 45 minutes, mombo tarisa ma phone. Mombo cheka ini nevanhu venyu moisa zvinhu. Moro wadzimwe 45 minutes mombo enda kunodya kusimbisa muviri muchimwa mvura futi. Moro wadzimwe 45 minutes muchingotenjana so, okay? Manje ivo vanyingasiri ava kutaura nonsense dzava dzisvike kwese kokoko saka they find me very intimidating. They find women like me intimidating. This is what's happening nembrides, okay? Avakadzi vari kuthrowa shade. Mimi adzi ziri kuthrowa shade kuti handisikunzwisati picture yacho iri kufamba sei, handisikunzwisati it's just too much, there's a lot going on there. If you want to talk about my clothes, no problem, you are safe. If you want to talk about the picture quality, no problem, you are safe. I am targeting those people around you.
that are throwing shade yekuti kwanzi mazinyama mai avaite naimi ndolasiza rekumba kwenyu. I don't bath with your geisha, okay? I don't bath with your soap. Imi makadzimi, would you think you can cyberbully me? Go to hell. Basa ndira kududura mamvura kunzeko. Ndakakudzai vakadzimi munondibvunza kwanzi ndogara chidona mamvura kusasuko chishinokonzera. It's called hormone imbalance. Okay? And it can be sorted sometimes the things that you eat. Nyayenyu kune mapiritsi mani ari kubuda mazima ndakaenda kuZimbabwe. Munhu wese ari ngomwa mapiritsi chikoti kwa meloni ndetwei kwanzi stem what where is my mother? Vakanditumira zvimapiritsi zvinzi wanai zvimapiritsi zviri kumwa nevanhu ava. Right. Ish. Hanzi stem cells. Pane mishonga inonzi stem cells. Basa ndere kumwa zvikangonzi izvi zvinoita kuzasi kuti kubude makutomwa. Izvi zvinoita kuti kuzasi kusimbe kubatane makutomwa. Izvi zvinoita kuti ganda rako hanzi belly fat. Right. Chimwe chiti zvimati zvinobva kuna China nekumaPakistan zvikangonzi zvinobhena fat yedumbu. Fat yedumbu inopedzwa neexercise. Imi vakadzimi. Right, chiripi chinhingiriki. Pane chimwe chitiso chiri kumwa. I don't want to discredit my products aya kuti ndichazokwanza vanosanga ndisungisa kuti kwanza I was talking shit about their products. But my products amuri kumwa. Ndianoita kuti mvura dzenyu dzidonhe kuzasuku. Nyaya yenyu kumwa masaida 2020 and you don't balance it and detox your body. Ma toxins ndio anokonzera nonsense kuzasuku. Kusamwa mvura instead of replacing mvura nema cider, donzi ma fizzy drinks. Kumwa kudya nyama semapenzi nekudya zvinhu having an unbalanced diet zvinokonzera hormone imbalance also. Okay? Ndio mamvura amuri kutara kusinetsana kusasuko kunogara kuchinhuwa. Detox. Tiri kubuda muChristmas. Mamuchimwa nyama muchika zvinhu nemasemapenzi. And now February not one day if I ever seen you people detox. The only time that I saw some sort of detox was my days of fasting. Chete. And then that was it. So and then you come here, motanga ukwanzi, hey. And then you are an unhappy person. Muruma akwenda ku small house. Muruma akunokwira neshamwari dzako. Muruma, and then you become an unhappy person. Wakupedzera shingu dzako panana zuva pa Facebook. Throwing shade and you thinking in again. And I do not tolerate cyber bullies at all. Kana undore munhu akuti ndakutobhadhasa inini pano tinogadzirisira size cyber bully $50. I don't take nonsense. Maita imazimba. Stop it, yes, stop it. Kana kudya ginger ne garlic zvotorwa na favor chiyere. Yes, this is how you can detox. This is how you become a happy woman. Usandinetsa kwanzi murume wako anokutiza kumba kwa zopedzera shungu zako kwandiri. Iwe Gertrude. Ndinaro book nas. Gertrude iwe Gertrude, be quiet. Iwe Gertrude ari ku fashion police yevakadzi nevarume. Sit down. Nyaya yako notoiziva. Iwe Gertrude wakatorwa murume nemunyeshamwari yako iwo nokuti nyasi yako inokumira mushi. Okay? You be quiet. You are a happy person. Okay? Nyaya dzako dzekumba kwako ndoko dzaunovanza wakunza negative energy towards me and you think ndingavhundudzwa ndingasudurudzwa nemenyu masmosmo muri mvura diki shamwari. Inini ndiri haga mukaka hatisundiwe zvekumhanya. Okay? You have no right to cyberbully me. I'm uncyberbullyable. Kana muchida kutaura nonsense mosangane ni Friday night, yes, we can talk nonsense. We can talk nonsense because the show yandoita yandakuita mazono pa Zimbo Live where we talk shit. Yes, you can come and say zvinyadzi zvenyu zvese zvamuda kutaura, no problem. Get munhu akangwara anosiyana nenyaya yekuenda kumapasta kwanzi no she didn't anosiyana nenyaya yekuenda kumapasta. Wakaenda kumapasta zvikaramba uku kwanzi sekuru vekuEpworth asingazivi kuti kwanzi unoenda kuna sekuru vako vekuEpworth iwo uchida watora sheti yemurume wako iwewe newig yemusikana akakutorera murume wako waenda nazvo kunoita se ndakuda kukutsemurira nyaya yako because ndakuziva ndikunywera mazita. Wakaenda kuEpworth iwewe ukano nesheti yemurume wako newig yemusikana yeye everything with their DNA kuna sekuru vekuEpworth. Wangoda tichitese. It shows that you're an unhappy person. You spend your time doing stupid things instead of fixing yourself. Your husband left you because of your attitude and nothing else. You do not tolerate his relatives. You are a bad stepmom. Okay? Yes, no, that's the shower. If you can come and talk to me and cyberbully me, you get I'm setting you as an example. Not a man who is a shit.
Iwe geti ndati wakaenda ku Epworth ne picture ne shirt yemurume wako check yakanyorwa ziigo panapa short sleeve nema button 2 panapa mukati maive nechinhu che airtime che badi che $5 chachaka scratchewa so wakangana uchibvisa ne wig yeshamwari yako yayakasiya kusaluni kuti igadzirwe nevanhu vekusaluni ukabhadhara $15 kune musikana anga achifana kugadzira wig iyoyi ukati ndokumbura wig just for 1 week delay kuti asave kuzoitora moti waisiya kumba waita sei so that you just needed that wig for a few days ukampa $15 ukatochampa imwe $45 paanodzosa wig ukatora wig nesheti yemurume wake check yanga ine airtime munomu ukaiendesa ku Epworth une fits chiko chimoita zvinhu zvinenge zvima shopping basket chinenge che rose gold ukaendayo ukanosiya that kumba godobori wako. You are an unhappy person. Let me tell you, you're wasting your time doing whatever you're doing. You fix yourself. Attitude yako ndio yakataturambwe nemurume wako. Not kuti kwanzi une mamvura kuzasuku. Mamvura kuzasuku can be fixed. Ansanda mbonzwa murume achi kwanzi ndava kuda kukupa gupuro rako nokuti kwanzi une mamvura kuzasuku. It had nothing to do with that. It had not hauna kusirwa mamvura iwewe. Hauna kusirwa mamvura. Wakasirwa attitude yako. Nyaya isada kubva munganga. You hate your in-laws. And apana murume and you hate your stepchildren. Nyango ukanaka sei ukatunda sugar kuzasi geti. Regechi wainini zvarega nchikutsanangurira basa rangu pano pa Facebook. Ndini Wendy Williams pa Facebook nini rega nchikuudza. Nyango ukatunda sugar kuzasuku. Washinzwa. Nyango ukaita ma hazards anodai so achibata mboro yemurume wako. Nyango ukatamba chikapa chekuti nengo uchidai so uchimukanda mudenga uchimukanda mudenga. Kana usingadi mwana wake hauwini. Wazvinzwa. Nyango ukanaka usana zuva ukaita Princess Diana ukaita mahaga mkakamagaro akariwa na maititi kuti ukamagara anopedza ivhu. Ndozvakatsvaga maititi kwanzi magara anopedza ivhu. Chivaka chiro chinopedza ivhu. Uchero ukatirwa favor na Mwari ukapiwa iwewe. If you do not like that man's child because akamitisa kamurume yakamitisa ndobva girlfriend yasiya mwana now he had to stay with it. Saka imi makaunzirwa mwana womusango. I don't care what you're made of. If you do not like this man's child, you cannot win. Sisa vakazopindira nenyaya yavo vakazopindira. She's a good heart and she's a good woman. Vakawina. Ndozva wakasirwa zvo attitude yako iyoyo yekuti unotora mari murume wako aikupa mari yo pakakutumira eko keshi $150. Ndobva wati tana ndokumbura pa mama vake $50. Ma US wakapa mama vake ma US wakapa ma US $150 yo ukanzi $50 ipa mama ma US ukatora $50 ukaichinja into bond note kuti uwane more ukazopa mama $50 watora $20. What kind of woman are you? Unofunga kuti vanhu mastupid avazvioni. Mwana uyu akazota pamai vake $50 ukatora iwo ukachinja into bond note notozati bond note rakawanda ukatora $50 yema bond note ukapa mai vake. Iwe getiwo naso yazonza kwanzi Amanda you ziva your pictures might be your worries about my pictures. What about your attitude izvezvi godoborera wakaenda naro ukanorisira mari korakata roda $75 pa $150 iyoyo wakapiwa nemurume wako ndopa wakabvisa $100 ukanopa godoborera yako yakazoshaya change akakuekokeshera change yako. Unofunga narizive ndebva wazodzoshera wig kwechinhuwa utsi wig yemunhu ichinhuwa utsi pakadzosera kusaluni wig yainhuwa utsi power off wig yainhuwa utsi we uchinhuwa hanzi yainhuwa vembera kana vanoziva kuti vembera ndiani vembera vanoziva kuti vembera chimwe chimushonga choshandiswa nevaroiswa vembera ndobva wazo musikana ndobva aiwacha akaimoisturize akaistraighten akadi ndobva yadzoserwa girlfriend izvezvi iri kupfeka wig yawakaroya iwo kana kuti musikana wacho kana achipenga kana kuti ata short temper kana kuti chinoitika mba make imomomo sisi vakateerera sisi mimi munovaziva sisi you girl you victim we wig you know who I'm talking about. Wig yawakaendesa kana dilewa 1 week tora bin urashe wasinzwa. Maybe it does not have power, maybe you're a good Christian, but munhu akangwara anotora wig ora satengese. Don't trade it for anything. Tora wig urashe mbini
unogara uchitayanzi wakadiagnoswa nemeningitis. Meningitis yekuti ase haisi meningitis, ndisisi getya vari kushaya zvekuita. She's an unhappy person and now she comes on my wall wotanga kutaura nonsense kwanzi mangwana hey zuva your picture Gertrude, not today bitch. Passing a cyberbullying, okay? Not today. Ndakuza nchakuundira ndambokuvinga kuinbox yako kati remove your statement yako ine comment yako ku fashion policy ya rumeko. You see real and it's not good and it's got nothing to do with this picture. God, don't tell my dressing, talk about my dressing. You want to talk about the bad quality of the picture, talk about that. Don't go there. Ukanditichi. Kwanzi, fuck off. You think you call the shots. I'm not taking anything off. Okay. Ndakubvondora. Murume waGet is not on Facebook. Ongoro munhu wozvake wanongotenderwa nenyika achigadzira hasla yemari yake and everything. I don't think he's on Facebook because I step paper Facebook. But his mukadzi wake iye aripo. So my friend, regandi kutaura chokwadi as beautiful as you are, you get you. No man want you even today. Chero ukachinja how to be a happy person even if you change your attitude. Hapana murume anokubvisira mari if you've got a bad attitude. If you don't like his kids, let me tell you at your age, you will never find him. You will never find him. Asna baggage, asna baby mama, asna something. You will never find. Age, however, you are either going to be a stepmother. Okay? Kana kudana ne widower. Murume asna mkazi. Yes. You are either going to marry a divorcee or you're going to be a stepmother. No pamato. Your category in the ukuku. Ukora chaka majaya taxi driver the taxi driver is my friend. But kwanga ndakwenda kwa kuchaiti you either going to be a stepmother kana you're going to marry a divorcee. Okay, that's where you are. Don't confirm kutarisa. But you have to let it go. You cannot throw shade. You have to stop, okay? You have to stop. Caroline Siga, okay? Caroline Siga, okay, which one is this? For Caroline, ndikatompa mbiri zina basa. Hazikupaisa name yake. Hazangozvinzwa. Ndotompa mbiri, I'll make you famous for what? For what? Kana vani pane varuda kubvunza kuti godoborera. Water people, water. Water. Okay? Water. Not danger. You see? Kwete doro. You see? Apple cider vinegar. Thank you. Yeah. Exactly. So, unaona skinny. Lipstick iripo, but apana makeup. Foundation. Pane mvura. No, pane mvura. Thank you. And what I notice, most people avafarire vanhu vanobudirira. Avafanire vanhu vanobudirira. Taurapo. Sorry, ndiri kubasa. It's okay. Ndabotenda kuoffice. So vakadzi vazhinji vane jealous and most of people unoziva kuti vakadzi ndo vanoita kuti zvinhu zvisabudirira. Saka unoziva kana usingakwanisi une body yakashata chichi. Try to maintain yourself. Don't be jealous nevamwe vanhu. Munhu utoite skin yakanaka ndezvakarongona vanhu vane good life. Saka iwe maside bullies vaudza kuti bullshit. Iwe keep exercising, inwa mvura yako ndo zvinodiwa. Gona zvaunogona, zvausingagoni leave it. Kune vanoita sei? Kune vanozvigona. Handitika? And saka what I notice vakadzi vazhinji ndo vari jealous. And vanotya kusiiwa. You're right, my friend. You're right. Saka you stambotya zvemaside bullies izvo. Thank you, Shakwe. I like people who think like you. I'm you mind your own business. Huh? No, vaise panzvimbo dzavo. They mustn't compete. Not that musakompete. Huh? Vanhu ngavasakompete nemunhu asiri palevel yako. Compete neve-level yako. And like a competition haubudiriri. You don't chase the pace. You make the pace.
Yeah, you know. Kandana ndine Brazilian yangu. No, I'm not like you. Maybe ndoshanda uko ndoshanda. Unoziva? Like we are different. Iwewe une zvako, iwe ndine zvangu. So vaudze kuti Yes, kunema cyberbullies ga. She's right. You know, she's very right. She's talking about stay in your lane. Atara pachena kana auze kwando shande. Saka if I like what I like, I like what I like. Ushandogona ndoita zvanza gondo sia. Kana wo kana usinga goni zvega ndasiyana nazvo. Okay, let me talk to Zim Culture before I log off. When I lipstick I put again bo zero lipstick. Mvura ndiri kumwe rukanga lipstick. I'm trying to aid this guy. I don't know what's going on with him. US isa maoko futi. Aya maoko. Ndira kuuza kuti Billy chinyiri papa. Tawira nakakuti vadzimu vanogara ndio munogara vadzimu. Ndio menenge muri me black Wait. This guy. And I can't add more people. Sim Culture, I'm trying to aid you, but you're kuramba. You got the wrong one today. Hans Mazama, you're 38 DD. You're 40 DD. Not 38, it's 40. 40. You know, play along 40 DD. Jonathan Dondo. Let me add Jonathan Dondo. Sim Culture, I need you to cut. Let me add Jonathan Dondo. It's saying adding. Now you got the wrong one today. I do not tolerate cyberbullying. And I'm so happy that I finally made peace. I made peace now. So I passed that thing. There was just a small misunderstanding, and that was it. So I can't really classify it as cyberbullying. Back then, it sounded like cyberbullying until Chazanzukisana, and that's it, right? Ana kabia sa wanja bazira kuputa Congo dust. Mbgasungata. Marapatsetse zinoshazvo kuita nelife yadzo. Those are ndudainas. Because kana pane munhu who wants to cyberbully me today, I challenge you on this platform. Call me, it's out the Ed. You think you can cyberbully? No cyberbully kuma comments. Face to face, come, I'll show you how I deal with cyberbullies. I'm challenging you, whoever is watching this. If you think you're a good cyberbully, or you can put me in my place, come. Where? Look, I told you, and I'll say this again. Constructive criticism is gladly welcome. It's okay. Yes. I'm going to keep adding people until maybe it's my network or what, but by ed and nothing is happening. Amunyari. Oh, somebody Mburu name. Amunyari, not today. You will get it. Let me see. I'm watching on Tumira my inbox. You better apologize, because if you don't, I am exposing your black ass. Ndukanda zita rako chero pa Facebook. Vanhu vari katoziva kuti Geti wakaenda kun'anga ipi? Jonathan Dondo. No. I'm not a Jonathan Dondo. Zim Culture, I tried to aid you. Irkuramba. Let me go try again. I think it's my network. It must be my network. Okay. Hello, Zim Culture. I can't call you Zim Culture. That's not your name. What's your name? How are you? Thank you. How are you? Huh? I'm good, my dear. How are you? Sha, your network is bad. Your network is bad. I know, aid you again. Network iri kuramba. Driver mugwira, rikatimbonzwa driver mugwira.
Cyberbullies, you think you can just come and troll everybody, panapa? No, I refuse. Ndaramba, cyberbullying, no. And I can't have a problem here. Muna ruku cyberbullying. Fona kana kuchikaira zuva kero kana kuya kukero kwangu ku inbox. Timu dire na yeshe. Timu say will put you in your place, okay? Mahara foot. There's no volume. I have volume. I think it's network. I'm just gonna have to end this video and leave you guys with this message. No sound. No sound on my part. We enjoy a connection, young. We can hear you. Okay. I think his connection to your Kunziris. I want to hear my cyberbullies. I'm gonna call you out. Variku fashion police nonsense. You can say nonsense, kuma comments. That's a coward. You people are cowards. You're not bullies, you are cowards. No, you are coward bullies. Kind of shit. You people are cowards. Kwa decline, I want that Ed. Munotara ku fashion police. Yes, not on my wall. But ndoda kukunzwa enda kudedza kuti muta zvigununu zvenyu vanhu vese vari ku reka ndinoposta kunyengiri ku page yacho ndinovadana vauye pano vanhu vese. Okay, I think it's network because munhu vese when I say approve add to camera iri kuramba. So if you want me to add, you just click add. I'm going to this thing and I'm going to type vanhu vese, all those with grievances. All those with issues and grievances. Pakati grievances, pakati kudi name. Unospela say pakati grievance. How do you spell grievances? I have sound. How are you? No, how do you spell grievances? G-R-I-V-I-E-N. Right. There you want a spelling. G-R, okay, and then that's it. E. V. Yes. Then you are. All those with issues and grievances about this photo. We are live. Now what I don't draw a pan. Can I'm just never take gay. Right, they want grievances. Let me show you how bad it is. My comments they're now sitting on how many comments now? I can't see how many comments there are. I can't see. But don't you know 1,000? My comments. Vachingo kanda madaka chat. Vachingo kanda madaka. In 883 comments. Here's my challenge to you. Ndavatumira challenge apa. Basandere kutaura. Pa muchitaipa. Wait face to face. Ne bully watch because my bullies, the funny thing is if you challenge them, what about wonder? Boku blocker, wombo didi, wombo disable accounts, wombo didi, they're quiet. Because they think that they can just talk shit for Tara what do tap. Was see a passing. I was there with my comments and they are kept unless they delete them. But I want them could you pan up and tell me what they want about the picture. And the Liz Vanda, I'm not. Let me see. Let me try and edit. Liz Vanda. It doesn't give me an option to add you. More blessing. Bring more blessing on camera. Okay. Without we panapa, Anzi, can you come to live? Anzi, Zuba, can you come and do live fashion?
Can I? Okay, let me try. Shouldn't you add me as admin? More blessing, yes? Hello, more blessing, how are you? I'm good. Hey, sure. Talk to me, what's up? Nothing. My network is bad. Okay, I'm gonna do. All right, let me go cool. Let's go. I want you to say TCT Panaba 500. TNT ku mapfekero mupfekero fashion police yevarume nevakadzi mix. Okay, I'm going to end this video to end out. Hanzi is fashion police a closed group. Vanofana kutorivhura sleaze. Vanofana kutovhura group. Vanhu vaende koko because vanhu vese vari panapa vamwe vacho vari kokomwe vacho havako. But endai pagroup ningiriki yakanzi fashion police yevarume nevakadzi mix. Ndo patinoda kunosangana ikoko 5 minutes. Okay.